Unokana sipo cha. Na unokubasa wona. Ungotipa shani ngopedzisa nayo ndatopedza. Mira ndimugiza man. Unokana sipo enda. Kukusha ichine mafuta akawandisa iplastic ngoni kwawo. Ndisa ndapedza kiki. Itakasika ndiro sipo yodzoke nayo. Mira 2 minutes yet. Kuita zvekutamba nezipo yedu ndakuzotara wageza kuti wavasuka kudhara. Iwe Ndakugeza izvo kutanga kushandisa zipo izvi. Njaunobona norara. Unoda basa kunonoka nesipo kiki handisi zvinofanira. Unonoka basa papa uchita zvekutamba kana. Apa sipo una sipo nemasadza kiki unopa sipo nemasadza. Ndogeza sei nesipo nemasadza? Iwe shayi aiwawo ndosokwadondera sipo. Kutamba ni unotunogorora ngori dzingori nharo zvacho. Chini bage upedzisira ku. Unonidza kiki. Chini bage upedzisira. Kasika kudzoka. Upedzisira no ndapedza. Zvinoga ndikangodzoka sipo ine masadza yo kunitsa ndizvo. Upedzisira je. Kasika ndipese bwana.